kuparadza shoko razo kwatiri kusara kudenga. But the soul, the John 14 chitaura kuti don't even touch the dead piece of this carcass. Hapana kubata kana chituna chenguru. Hapana vakanhara kuti Jesu akauya akati zvese zvakara hazvisina basa. Iko zvino Jesus Christ never came to create a new rule of law. Akauya kuzoti kunyakwe dai wanga uri nyanga. Mufundisi akapiwa simba akapinda mvura. Kana warasa zvinhu zvako zvose wasara wamunhu wamwari. Ukaombewa stari mbaba romana koma ndiri unga ntsveni. Zvinoreva kuti zvakara zvaira sei? You are now a new person.